nokuti izvezvi ndinotya kana kuti ndiise dombo kwambo vari murume wangu ndikutotya nokuenda kwaakaita kumusheko Ngomirai ndombomira kusadombo handiti mtungesa dombo romukwidza kwamo ichokwadi ane nyoka hombe yakasvika paguwa ipapo pane akatobatwa musuno unziri nyoka hombe ane nyoka inotyisa apa isiri yakaurayiwa musume vakauraya mhepo havana kuuraya nyoka ichokwadi nyoka inotorarama kumakuwa ikabva kumakuwa inopinda mumusha inofamba madiro enyoka eshatu saka inodira zvayo inoita zvainoda nemusha wayo asi nyoka yakaiswa yakatsvakwa nevanhu vari vanhu vapenyu vane mazano zvavo ekupiwa simba revamwe chokwadi hamana mupfuma neibata kwazvo asi inotogwa tenda ndaida kuti muise mashoko maererano nenyoka yamatumira iyo ndakata pamusha ndiri kuona paine nyoka hombe iripo iri kugara kumakuva saka takaona paine nyoka iyoyo mavhiki matatu apfuura ndokuirova nyoka iyoyo vatafunga kuti tauraya nyoka asi tisati taratidza baba kuti pane nyoka yatawana vakataura kuti pane nyoka yamakarova asi makafunga kuti makauraya nyoka iyo nyoka iyoyo iripo pamusha ndiri kutenderera pamusha ichigara kumakuva akati izvo ndaradzwa chikazi chenyoka hombe rudzi rweshato rudzi rweshato vakataura kuti rudzi rweshato ende zvishwa iri shato futi ndo nyoka yamukona yatakabuditsai ndaona muchiuraya nyoka iyoyo asi hamuna chamakauraya mhepo ichokwadi ndo zvakataura madzibaba ndo zvakataura baba magirasi tinotenda ndiwari akanaka
social media wapinda vanhu vari kurambana vane mishonga vari kusiyana nenyaya yakalenda vakushanda kupaiwo Daddy boy Zulu. Daddy boy color the red. Mabuya baba maita basi. Jabreza anye bright promise shuwa. Atwenzi mjara. Makalenda anefulopida denga. Tikabata mapi. Makalenda. Tiri kumanda bana makalenda. Makalenda afushwa wasi mabanana. Makalenda. Now. Ane ngari yema. Ngire masiro webele pana. Webele pana mtapa. Allo. Apura
Agora